Vafana buda misodzi yeropa ndaprofita pana. Ndinotenda. Chipo chomweya mutsvene. Chipo chomweya mutsvene. Ndichibva kuGokwe ndaiva bofu. Ndichibva kuGokwe ndaiva bofu. Ndairidza mhere usiku hwese. Ndairidza mhere usiku hwese. Nokuda kwokugwadziwa. Nokuda kwokurwadziwa. Asi ndasvika pano. Asi ndasvika pano. Ndakachema zuva rimwe repiri. Ndakachema zuva rimwe chete. Repiri ndichiitirwa muteuro. Bata. Ndichivata. Ndichizouya vavuya mudzimu unoyera. Ndichibva ndaenda kwavari. Ndobva ndaenda kwavari. Mwanangu wabva kuGokwe nzvimbo iri kure. Handina chandauya ndakananga asi ndoda kudzokera kumba. Kwete kwete mwanangu ndoda kuti upone. Zvanzi kwete kwete mwana wangu ndoda kuti upone. Ndakapuwa karenda ndikanoitsamira. Rota muuyu uchitsva. Handina wandakaudza ipapo. Handina wandakaudza ipapo. Zuva rovira. Ndisa muteuro yangu. Ndo pandakaona ziso rangu rasvunura. Saka tendai kudzai mweya mutsvene ndinotenda mwana wangu wakavaona paFacebook. Shunu. Ah, ndasvunura. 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 Asi Mwari andikomborera. Ndaida kuzodzoka nzvimbo ino ndichipupura kuti Mwari wakanaka. Ndikuchema mai. Haleluya. Vakasvika pano mai ava. Ndobva ndangoti makatakudzwa mutoro. Amen. Makapiwa mutoro weuroyi. Amen. Uroyi hwaamai venyu. Amen. Munongoda here vati handiude. Ndakabvunza kanokwana ka 4. Amen. Toda kudzokera ndikati ndozviziva kuti makasiya tumbudzi netuhuku muchirugwi. Asi mbogara ipaipi? Pano. Haleluya. Vauchema futi stage yekuti varamba vachifara. Aiwa. Moyo wangu nokuti ndakanga ndava bofu. Asi Mwari vakandiitira nyasha ndotenda rudo rwavana vangu. Tenda rudo rwamudzimu unoera vana vaMwari. Tendai mudzimu unoera uriko. Taneta nokufekiwa nemapenzi enyika ino. Mbavha dzakatanga mberi, mununuri ari sure. Saka hatizivi chokuita. Ndanunurwa ini. Kuchema kani mai vangu kuGokwe kupi kwamakabva? Kwava kwenemangwe zire. Woramba kuti baba Magirazi vakatumwa unenge uri muroyi. Kana ndozviudza ndega ndakatumwa. Makatumwa ishe wangu. Makatumwa ishe wangu. Makanzwa vanoti handina mweya moti chii? Nokuti havazivi. Nyangwe ini mwana wangu wakaita zvenharo kuuya neni chiti hataneta. Asi akati ndinovimba nokuti ndakaona vakawanda vakasunungurwa. Ndakataita paFacebook. Kana zvanokona ikoko ndouya ndogara nemi mhai. Aripo mwana wacho uya. Unosimuka oga. Amen. Uya uya. Hausi kufara here? Ndiri kufara ishe wangu. Eh? Ndiri kufara nebasa guru remudzimu unoyera nokuti vairamba vachiti tanzwa nekutsotsewa nekureverwa nhema. Ini ndikati ndinovimba nekuti ndakaona vazhinji vachipupura ukuru hwaIshe. Saka nanhasi ndiri kufara nekuti zvandakavimbisa ndichitaura ndichiti haiwa ini ndinogara pasi ndichinge ndabva kuHarare ndosvika ndichipupura Rega ndichifara. ndikuudzei secret. Hallelujah. Amen. Akandifonera. Adi. Andifonera nza ishe wangu. Mai havana kurara. Ndikati mwanangu ndine kwatava kunonamata izvozvi mani makuseni ano. Kunamatira amai vani vako. Une mari yepetrol pauri papi ipapo. Ndobva wati une mari. Ndine $10. Ndobva ndati chii? Ndakakuseka. Makandiseka. Ndobva ndakuseka. Musi wacho ndobva ndanonoka kusvika pano. Amen. Wandifonera kuseni. Amen. Ndichibva kunonamatira amai ava nemari yangu iyi. Amen.